kuenda dzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwatiri kuita kudai definitely nhau iri kutenderera ndeyaMadamBoss. Zuro kana takaiti madeko kune kaklipi kakatanga kutenderera kachinzi MadamBoss vapindura mufans wanyora zvakuti kana mapedza tochindawo zvakare kwaMarange kunoita machi. Kune ava vanga vasingahwisisi kuti nhau iri kutenderera right now yeapology kana kuti yemuapologojezi yaitwa naMadamBoss or else naPR kana kuti whatever namanager ndeyeyi. Ngatitange pekutanga pekuti kune nhau yemwana uyo ainzi wanga uri underage wakabatwa kana kuti wanga wakapuwa kune mumwe munhu asi munhu uyu ndewechipostora kunova kwaMarange. Asi mwana uya wakashayika ndofunga akuda kunochibatsigwa. Nyaya ndokutenderera pasocial media ndokutrenda. Vanhu ndokutanga kuita sei kuita campaign kuti vedu vanhu ava maculprits ngaabatwe. Nekuda kwekuti mwana uyu mwana wanga wanezera kuti waifana kunge atori kugrade 7 kana kuti form 1. Asi nekuda kweizvozvi mwana wakaita mudoko sei wakazoguma waita pambiri panoita 9 months nekuda kwei. Wakatogona makore 10, 11, 12 here kana chii chakaitika I don't know. Saka vanhu vazhinji havana kufara nazvo. Saka ndo nhau iri kutenderera kuti kwatiri kuita kudai. Yakasita kuti even mapurisa ataura kuti aiwa tahwa kuti kune nhau yatendera pasocial media yemwana wakatogwa unezera rekuti hariiti kuti ngochinda kumurume. Nekuda kwaizvozvo takuenda kunoita muinvestigato kuti tiwise kuti chii chakaitika. Asi tichiri ipapo kuti tiwise chakaitika kwanzi vasvika kuya handizozvi kuti let me ndoti put a big disclaimer yekuti chungu chachoramba kudaro. Handisi kuti zvokutaurwa nevanhu izvo vazvona kupi kuti mapurisa ndo akaita statement yekuti here vakaenda kunzvimbo uku. Mushure mekuenda kunzvimbo uku vakabata vanhu vavakabata maculprits achoni anga ari behind nhau iyi. Asi vabata maculprits anga ari behind nhau iyi. Kwanzi guva remwana uyu riri kushaikwa kuti riri papi. Vanhu vakati how can they not find guva remwana? Ndosaka ndati big disclaimer. I am not so sure if it's a speculation iri kuitika painternet kana kuti ndoshua yezviri kuitika izvi kuti zvoshua guva ari kushaya kuti remwana uyu rakaiswa papi. Vamwe ndokutanga kuti kana imi muchiti guva remwana rakashayikwa zvinoreva here kuti vana vakawanda vakaenda nezhira idzi kuda kunotoneva mwana vakashayika nekuda kwekuti vakanga vapiwa kuvarume vachiri vezera doko. Vana ava nyaya dzavo dzikangotsakatika nekuti vakanga vachitsika-tsika. Tichiri ipapo zvakare mamwe maceleb kana mafelebhu nemamishinzi akasiyana-siyana vakada kutanga kupindira munhau idzi vanosangana naMadamBoss. Asi hanzi kuti nekuda kwei vanhu vakafunga kuti vaite mubhasho kuna naMadamBoss nekuti munhu wechipositorawo zvakare. Vakati no, isu hatiti zvinhu zvakaita sezvizvi. Saka vana ngavachengetedzwe. Tinoda vana vedu kuti vakure negwara rakanaka. Vanhu ndokutanga kuita mubhasho kukanzi kwenyu kunoitikawo zvakawanda. Tikada kutanga kuzvitaura pano nyacho haiperi. Saka vanhu vanoita maadvocate sei kana vachinzi kwenyu kunoitwa zvakadai. Yet right now vanhu vakudhanishi nenhau yemwana uri kunzi mwana wakashayika uchingada kuti sei wapinda mulebha. Tobva ipapo toenda zvakare panhau yekuti vanhu vazhinji vakaposta nhau iyi paindaneti. Saka ndisati ndaziva kuti wakanga waita muparanzvongo wacho chaicho wakabatiwa here uye kuti mwana uyu mutumbi wake uripi asati azivawo takaseti yesi. Tobvapo todzokera zvakare kune nhau yane ganditi MadamBoss namura definitely she's always that person wekuti akaona nyaya inenge yamubata unomiramira mura to the rest kuti nhau iyi inge ichisorovheka. Asi tiri ipapo zvakare regai nditi MadamBoss vari palivestream pavo kune munhu wandambotaura kuti wakabuda ndokunyora kuti kana mapedza kuita zvamukuita tochiindawo kwaMarange kundoita match against nyaya yevana vadoko vari kutogwa vachiitwa maundermarriage. Hatidi ndo inonzi underage hatidi. MadamBoss ndokupinda palivestream yavo vakati aiwa imi indai komunoita izvo kana madzoka tozoti woudhani ndo zvavakaita palivestream apa. Okay, and doctor at that part
ndokusora ichitenderera. Many people, they were not happy about this. Zvikanzi vanhu pedzezvo Queen Tatelicious vakanyora vakati unenge uchiti une mwanasikana asi wati une mwanasikana wonyora zvinhu zvakaita seizvozvi kana kuti wotaura zvinhu zvakaita seizvozvi pachivhidhivhidhi paindaneti. How do you feel iwe uri mwanasikana? Kuti mwanasikana wako unosvika same age iyoyo, wasvika age iyi woitwazve exactly zvakaitwa mwana uyu uri kunzi wakazoshayika une pamuviri, unoita sei? Vanhu vanhu vakapopota zvikanzi we're not expecting that from her. Zvikanzi nevamwe, how is it that vanhu vanenge vaine big following like this, vanhu vekuti tinenge tofunga kuti vatowo marole models but vanoita zvinhu zvakaita sezvo, yet we are looking up kuti tinge tichiti ndo vachatibatsirawo kumusoro. I don't know. Saka izvi zvakagwadza vanhu. Asi tichiri ipapo ndobva paiswa apologies nhasi yanyokwa zvakawanda. Saka apologies iyi vamwe ndokubva vati well done vazhinji. Vamwe vati no, we are not expecting this to come from someone ane big name like yours. And in the context, why did you put a context of what? It means that you are not being remorse. I don't know why vadero. As kwanza apologize but I sincere in conclusion. Do maudira vaita kuti I sincere apology yoyo. Manager washwana PR walisha kunyora. Disclaimer again. I don't know kuti MadamBoss wataipa vakanyora. Kuti andi PR wataipa vakanyora. Das. Wanyira tiri kundiani right now asi apology yaiswa. Zvazoti vanhu vachaitambira kana vatambira asi vanhu muchandoza kuti vari kupopota kumastreet uko. Vamwe vakati ndo zvavanogara vachiita. Vamwe vakati kuda paakataura kuti imi munoenda ikoko kana madzoka tozokuumbererai. Inhau yekuti vamwe vangada kuti konyanchi mura to the rice. How? I don't know. Kudawo vakangotaura sestatement yekuti vairesponda kune mufanzi yekuti kuda usandituma kuti ndite zvizvo panguva ino ndine zvinhu zvanoda kuita sikewo kana da Endai kukuweka. I don't know kuti zvakarespondiwa in the context yekuchenge kananga unanhiki here. Vamwe vakati vangada kubayirwa live button kuti panguva kurespondiwe but anyway nguva yacho yakapera. Ngati she's sly. I don't know how though. Asi tichiri ipapo zvakare. Kune murume wakazobuda ataura kuti Congrads the rest, but poster MadamBoss. I don't know why, but MadamBoss is not doing the same thing. Mina, I don't know. With analysis in the pap, and I think kuma brands kune zvakasiyana zvofana kutariswa. Kuda ku brand MadamBoss, vanishti we are supposed to always post. And then kuda ku brand Congrads the rest. Kune zvanoti they are free to post. Vamwe posta chero huku kana shuro chero anything chavangofungira hazvina basa. But how do you know kuti kwaMadamBoss kwacho pangune protocol? You can't just post kuda zvinokufanira kutanga zvaapproviwa namanager. Kuda zvinofanira kutanga zvaapproviwa naPR. Zvinhu zvinoitika izvozvo kuda pamwe MadamBoss angoda kuchiposta zvimwe zvinhu zvachoni but vorega kuzviposta. Saka ndofunga I think those are some of the things zvokuti pamwe vanhu havazvitariri izvozvo kuti chinosa kuti mumwe aposte ichi mumwe asaposta ichi chii. Inhau dzemamanager here, inhau dzemaPR here, inhau dzemapersonalities and their thinking and the personality hamene kuti zvonzi chiiko kumberi. But I think ndo some of the things zvokuti munofanira kufunga. Kuna umwe some people are good at posting nhoroondo chadzo dzikotofollowiwa nevanhu. Kuna kuti tabs dzakaita saidzo hatitogoni kunyora nhoroondo yacho inofollowiwa nemunhu. We cannot because it's not in you. So maybe that's the same thing zvokuti pamwe MadamBoss is not in here chekuti vanga vachiposta munhu stereki. But then vice versa Congrads the rest is in here chekuti she's always posting vanhu vachifarira chofollowa izvozvo. Zvinogona kudero. That's why I put a good disclaimer yekuti I don't know kuti zvofamba sei management of their pages, and you cannot really say kuti ningi this and this is not doing this, no analysis data. But then we just now test out behind the scenes maybe there's a reason why someone is not doing the same or hapana reciprocal iringe iri fei papapo. Saka ndo zvanokwanisa kutaura izvozvo asi panhau iyoyo mwana vabatikanawo ndofunga zvikanzi semai vane mwana vataura nhoroondo yakasiyana siyana asi some of the people they took the apology vamwe havana kutora apology ungati how many of you who are educated vanenge vari always correct each and every day? Mina I don't know. Asi ndo zvakaitika painternet. Chingoti all the best kuna
Madam Boss, ndichakubata zvakare pachikamu chinoteera ndichiti zvakare vedu vana vane zera doko zvokwadi regai vakuri vambotanga vaonawo zvinoitika zvakasiyana siyana. Yes, chitendero, but at the end of the day we have to protect, preserve and also nature. Vana vanenge vachikura kudai ndo zvandokwanisa kutaura ndakazvimiririra.